nyaya iri kutirwadza, nyaya iri kutishungurudza ndeyekuti tinenge tichinzi tikuregerera kuda mwoyo. Kuda kwashe bvumo ndinomuda, kuda kwashe bvumo ndinokutenda nerudo rwakaitira mwana wamai vangu mucheni. Asi kana achikurova kopo musuno wakatiza kumba usiku iwo mumba mako iwo uchibva wanditaurira kuti iwe warara pasi iwe une tarapeti iwe wakarara pambedha. saka iwe unoda kuziva kuti zvifambe sei. Slogan yedu inoti pasi nemhando. Iwe kana uchengeta mhando utori mhando. Asha chichaitika nasi arwa musoro mukopo akawira maruva ndokukangasa maruva kopo iye nani nachoka achinzi ndiripe mari yangu $4. unenge waitisechi handina mari yake saka $4 yacho ndezvi usakuda chinhu unozwa kuti takakureterana mari nyani mari yokutanga mira ndikutaurire kutanga yangatangira papi komari mari inotanga mari yangu pa5 ka handiti yakatangira pa5 takatumwa poloni ndopandatenga poloni yedhora ndopandachinjwa $4 ndopananzi tenga hwawo wedhora ndatenga hwawo wedhora ndopananzi tenga umwe wedhora ndakazouya auya pano apapo. Asha siyaka munhu ambotaura pangabuda ndikatosvika ndikanzi hanzi najo tengera boys hwawo wedhora. Sati muri kuona boys zvinhu zvinozondishupa mangwana. Mari yandasara nayo iyi aiwa ndakatenga sekutaurwa kwadzakaita. iye kuda uzoti jo ari kurwara iwe hatori pacritical zvakaipa apa iwe uri kumuchengeta kwakakaira mudheni mako ndasei inonosauzonditaurira nyaya idzo handitomboda kutombodzinzwa nyaya idzo handitomboda ndakakutaurira kudhara from the word go. I don't want to be. I don't come in a marriage. All right. Ada mari. So anangaichwa sei kuna Joe kuti azo. Aiwa, kuti azosvika pakumendeza kuti anenge apuwa mari ere. Akapuwa mari. Ano soft call. Oh. Uyu. Ada mari. Sade mari kusvika pakati level iro. Warore zimusoro. Mira iyo ngachikote munhu akaora achiti chini pamachenji angu iwo yeta aiwa pasina grace aiwa topara iwo vamabakikidwa tozokuponesa apa unogona kuwatokwarira mukati vamudavida sei akaroho tokona totanga kutozviita wewe uchengeta mhando munhu takataura kuti you must die. Urausa mari yake neachengete mari yake ngachengete mari yake ega unoisiremo umwe mako ndeyako iwani kuda kana une mari yako unoyazondii imwe watondipema manje atotenga doro izvizvi dorudo usimba unoita zvinhu zvokuti chi mangwana hazvikunetsi achakupedzera ameno kaunongofurema stovu ameno zvama koma maARV andonzi takaba iwewe neni tikunzi takaba maARV inini ndoba maARV ndopei kaka ndozi kutaurwa ka kwenini ndoitisei wewe ndokuchengeta tikazokutaurira tikazogumbuka aa ngatibomwa asha ngatibomwa chengete ndiwe mari yake makafoji amina ngopera yako haisi kuzomupera iwewe uda kutozowakapenga uda mari siri andagauriri andagauro aikwani topiwa natengu hapana mari andokupa yotenga kahwawa nyaya dzitani aiwa zvapera zvinopera sei usati warohwa
Gonzika royo yoga uchanya soti pasine mandu. Muna ne two rooms. Mira. Uya Roma mbaba. Uya no Roma mbaba. Gonzo. Uya to sakro shamwane. Mira, irimo. Kuda, I used to know you very sober. Then the school didn't go. You also eat nice food. Jambo chikachimi rumba wangu. This stove is kusenza. Agenda sikufanya pa stove. Yeye ayisukaziwa. Hapo ngakazi sana baba Royce. Po. Fonzo chendesa stove kutena anditika. Udakwenza kuda kuti nisheki chanje mwana wamai vako wakamudzinga achirwara wewe wakuchengeta mwana na Fonzo mai Fonzo wewe zvaunofana kuita kana ndichikumbirawo kana toda unizwisisa pasi nemando pasi nemando mandu munhu akaipa mandu inouraya unoti kope warohe papa tichichaza kuti pamwe watoita blood clot musoro hameno complications atoripo, but when you keep on accepting things that are not good. Andamari we unaidiko mai asingaide ndiyani imbori mari ko yanga chipo nacho neno Joan ngachikupa mari Joan ndikeka na senta ko arugariumba kwako. This is my cause for concern. Why are you accommodating him? Vakati vari kumba uko kwako. Andi vakamza incident yakaitika yekuba kwake yemushonga iyi. Kandi isusu takutya kuyanika hembe dzedu pawai. Apari kuba. Ari kuba. Andi kunyazozviona kuti zvinhu zvikaizvi. Kandi shamari yakuda yari kugara. Unoziva kuti vantu vaba plasma. Let's talk about it. Iwe vantu vaba plasma. Ndakandaba plasma. Unoitise chii? Kupiko? Ikoko kuteniko. Yange pamba tobiwa plasma iri padeni pa. Pakatobiwa meno zvakaitika. One. Yorabochi nini manje ka. Ndakataurira ndikati amai yake ndandite zvikimba pamba kai. Toda kuendeswa kupita side. Tombora mukanda kufenzi. Yeah, kumfenzi. Arudhunya amene zvaminga mataura. Tangoto. Amene zvatikutanga taita. Togona kuita zvasizvo. Wanzo, titanga takurowa kuti yonzwisise zvatamenda usa. Pana chawanzwa kaka. Hapana, urikura na uwa. Aye. Mira. Ngatiwirane. Asha, Mr. Asha garai pasi. Alright. Ngatiwirane ikuda. Ana yokurowana ipo. Isusu zvatoda kwedza kuti. Kurwadziwa. Mira. Ona, tokuregerera kuchengeta mandu. Apa unongoshida doro. Usade wake. Tangani pana basi. Manje. Ayo. Changomondesa kufenzi. Umunorapwa. Rehabilitation and counseling is needed on you. So that you get back to your senses. Yeah, unonyeba sei. Wozika apa panjanya so sema nje chokwadi ndechi. Panonyeba ka. Nasi Fonzo. Muchengeta munhu akaipa. Fonzo. Musafonzo. Nasi tikapedza doreka tobata muendesa. Ongororwa nana chiremba. Aita sei? Arambe. Aurambe unze. Nasi tikuendesa iko. Wombono kugara iko. Tanyesa sakuda. Mafuta unawo. So. Aiwa ande kutonda. Tunautaenda tese. Utauramba iwo. Uramba. Tunautaenda. Right. Sandikumbira. Chokutanga. Tinobata baba. Monogezi. Takagara. Tena neone chine. Aiwa. Inogeza.
Aya, sumuka. Nayi. Cha sumuka nayi. Enogesi. Cheni. Uono ratende. Mira uone. Zakazara iyi yakatopakwa. Enogesa. Nayi. Taza kubata pa. Ya. Sek. Zakudira mvura. Kuona kuda. Enogesa. Hanzi munovhita. Tanga kutaura. Hapana kutaura nyaya. Wageza. Ino